vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi, hello mukoma, how are you? Can you please post my own story? Makavika uchitupa changu. Zita rangu. Hey, mukoma Nashi, zita rangu chingonditi Tsitsi, not a real name. So nyaya yangu yakamera sekudai so. I really do not know kuti what was I supposed to do. Nekuda kwekuti murume uyu from day one ndakagara ndatomuudza kuti inini I was not in love with him. I had tried to tell him kuti I was committed to someone else, but simply because he had money, the man thought kuti he could buy my heart, but rudo varume harutengwi zvekudaro. And yes indeed, akazotenga rudo rwangu, but at what price? So I met up with this man apo pandakazotanga kuposta mavideos angu ndichitawo zvetwerking kuTikTok. Saka I was looking for male friends vanenge vaine mari, ndichiziva kuti ndivo vaikwanisa kuzoboosta TikTok account yangu kana ndichiita izvozvo zvetwerking, mushure mekunge ndaudzwa nefriend yangu kuti ndo chimuti chekuti kana ndaikwanisa kuzomhanya nacho chimuti ichocho chaikwanisa kuzotondiitisa mari nekukasika. So mukoma Nashi, kana ndikatarisa pandakatanga kuitawo mari ndeapo pandakatanga kuita izvozvo zvetwerking, ndikabva ndatanga kuwana mafollowers akawanda. Saka zvandinoita mukoma ndezvekuti handiburitsi face yangu, I just show my hips newaist chete. So after I had done a couple of those videos, that was when a lot of men started approaching me, like ndaito select ndobva ndangoresponda kuvarume vanenge vachirakidza kuti vanenge vaine mari. Saka uyu ainge agara aine nguva achingondiudza kuti anondida, but I would ignore him. The reason as to why I did not end up blocking him, it was because zuva randakati this person is very irritating. Makuseni nemasikati nemanheru anenge achingonditi urisei apa achiona kuti handisi kana kumbomupindura, let me block him. Ndopa akabva azondibvunza kuti ndainge ndiri muSouth Africa here, ndikati uri kudei? He then sent me mukoma Nash an e-wallet ye700 rands. Akabva azondibvunza kuti ndainge ndichishandisa sim card rei, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichishandisa Cell C. Akabva anditi iripo. For the first time in my life mukoma ndakatovhunduka ndichitoona kutoti paakanditi chicheka balance ye-airtime, ndikabva ndaona kuti mainge muine 1500 rands. Akabva anditi uchazoshandisa mari iyoyo kuti unge uchizotenga data, but iwewe ngatinge tichizoita dhiri rekuti unonditumidzira mavideos acho iwawo kuWhatsApp kwangu. Ndikabva ndati iripo. So mukoma, at that time I was just working as a maid. ZveTikTok izvi ndaitozviudza kuti ndo patoriwo neopportunity yangu to live a better life. I had been struggling. I first came to South Africa muna 2014. Zvino murume uyo wacho wandainge ndichigara naye ainge achishanda pane rimwe prize panoitwa zvemagrapes. Saka murume uyo ainge akandinyepera achinditi ndine motikari, achitora mapictures emotikari yemurungu wake. Ndakazoti ndasvika I had high hopes. Ndikabva ndaona kuti mufesi wacho, even though ndiri muroad, ndainge ndichitozviudza nekutoudza vana muchembere kuti ndaroorwa nemurume ane mari. Izvo kwaane mukoma Nashi, mufesi uyu aitozvishandirawo pane chimwe chiprazi chainge chakatongosauka kamurungu kacho wega waiona kuti apa patomborina kana chinotombobuda kukomboni kwacho kwatainge tichigara. Pakomboni pacho painge pasina magetsi, pasina mvura. I had to travel a very long distance kuti ndige ndichikwanisa kuenda kunochera mvura. Taitoenda pane rimwe P40 uko kwacho kwandaitoenda ndichinochera mvura. Apa pandainge ndakauya kuno kuSouth Africa, I did not expect kuti ndaizorarama upenyu hwainge wakaomarara kudaro sezvandainge ndichiita kuZimbabwe, kuti unofamba wakatakura chibhaketi uchienda kunochera mvura. Izvozvo mukoma ndainge ndakati no, I want change in my life. Now you can just imagine kuti apa wasvika muSouth Africa
uri kuzvipembedza watiudza mafriends ako kuti zvako zvatsveita, then wobva wasvika pamba pekuti hapana magetsi, hapana kana mvura. Pane pamwe panzvimbo pekuti kunyange mafriends ako akati ngatiitei video call, unogara uchingoita chivideo call uri mukona usingadi kurakidza vanhu kuti panhu paunogara panenge pakadhakwa sei. Mukoma nacho ndikabva ndati there is nothing that one can do. Apa ndava kutotanga kutotsvaka mafriends angu, ndakabva ndatanga kutsvaka mahigh school friends angu andaiziva kuti vainge vakasouya kuSouth Africa, ndikabva ndavaudza situation yangu, then umwe wangu akabva azondipa advice yekuti iwe tiza munhu uyu, kana akabuda achienda kubasa iwewe mutize. Ndikabva ndati eri bomb. So I waited for him and I told him kuti I wanted him to marry me so that I can give him a child, and then he said it is okay. Saka madam ndava kutounganidza mari, ndikati zvechokwadi hapana zvepandingazongokuzvarira vabereki vanguwo vasingakuzivi, chingondibvisira tsvakirai kuno kuitira kuti pakaitika problem vabereki vangu vanokwanisa kuzomira newe. And I said anything that you want, it is okay. Saka iye akabva azotanga kuunganidza mari. Mukomanashi akaunganidza mari yake about 3 months. Mwedzi wechinumber 4 kubva zvandainge ndatanga kugara naye ndo pandakabva ndazomutiza. Ndakamumirira kuzonosvika achienda kubasa. I had his money sezvo ainge achivimba neni achinditi bhebhi rangu, asingatozivi kutoti bhebhi rake rainge ratopanduka. When he left mukoma ndo pandakabva ndachizofonerana nomumwe malaicha ainge achigarawo kune imwe location but iri kudhuze nekumaprazi kwatainge tichigara. Akabva auya malaicha uya nemotikari netrailer ndokubva acollecta everything. Mukoma ndakatora zvose, mukoma zvose ndakazvitora. Ndakangomusiyirawo chiprama stovu nemugoti nechimutsvairo nekagombeze, zvimwe zvose ndakakumba nemari yose iyo yandainge ndiinayo. Ndokubva ndazouya ndikatanga kugara kunoku kwandiri kugara kuJoburg. So after I had taken everything, ndipo apo pandakabva ndazodarikira namalaicha uya kutainge tava kutodananazve namalaicha. Apa ndichitoziva kuti aitova munhu ainge aine wife yake, saka ndainge ndichinyengererawo kuti asazondichaja mari yakawanda, because from Cape Town kuzonosvika kumusha ainge andichaja mari yakawanda. So mukuzodanana akabva azondichajawo mari shoma. Mukoma, the reason as to why I ran away from him, it was because ndakaona kuti mufesi uya ainge asina mari, and I lied to my parents kuti munhu aigara achingondirova. Saka maparents angu pandakangovaudza kuti akuna kundanzwa nekurohwa, vakabva vanditi it is okay, dzoka kuno mwana. Ndikabva ndazodzoka kumba. They were happy pavakaona kuti ndainge ndiine mari. Vakandibvunza kuti mari yose iyoyo ndainge ndakaiwa nepi. Ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndakangosvika nekutowana basa. Ndikabva ndatanga kushanda pandakaona kuti munhu uyu aipota achindirova. Ndikabva ndazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiviga mari dzangu amai. Vakabva vanditi wakangwara mwanangu. Ndakabva ndatenga mombe nembudzi ndakagara kuZim until muna 2016 pandakazodzoka kuno kuSouth Africa. When I came to South Africa ndokubva ndachizotanga kushanda pane imwe restaurant, but zvinhu zvangu zvakabva zvazondidhakwira because munhu wacho wandainge ndichishandira ainge achida kurara neni. Pandakaramba, he then got me fired. I then started working as a maid. Saka ndichishanda samaid ndo pandakatangawo kungonzwawo kuti TikTok vamwe vanhu vari kuita mari. This was somewhere between 2018 and 2019 ndo pandakadzidzirawo zvecontent creation. I tried it and could not get any followers. Muna 2021, that was when my friend told me kuti I was supposed to try to do things that I love, because ndiri munhu wekuti ndinofarira kutamba chaizvo and ndinogona kutamba kwacho, to do some videos. Akanditi kana ukaita mavideos uchitamba masongs ako iwawo endombolo uchitweka, you can get a lot of followers. Saka ndakabva ndatanga kudeleta mapictures angu ose from my profile, and kunyange munhu ukaenda kuprofile yangu yekuTikTok you cannot see my face because I'll be just using my other part of the body to create content. I then ended up speaking with this guy. This was in 2022. When I spoke with this guy, he told me kuti kunyange zvake ainge aine mukadzi
but I got attracted to his money. I would try to ignore him, knowing kuti I did not love him, but akaramba achingondipa mari. Maida kuti ndinge ndichiita sei? Naimi zvakaoma hazvo. Vahanzvadzi vedu vanga vatotaura havo zvinyadzi vachituka. Apologies for that vedare. Hanzi maida kuti ndinge ndichiita sei? But to this man, he kept on saying kuti he was in love with me, and we dated on the phone until he came and slept with me. He could not stop telling me kuti ndainge ndichimufaira. The mistake that he did was that he showed me his bank account, and the bank account yake yainge iri fully loaded, and I wanted him. The only way that I could have him was to make sure that ainge achazorambana nemukadzi wake. I wanted the woman out of the picture, and indeed ndakaitawo mukoma zvandakaita kuitira kuti mukadzi wacho ange achizoramwa marriage. Ndakazodzokera kuZimbabwe. Inini namama vangu tiri vanhu vekuti tinowirirana. She knows all of my secrets, and I told them that ndainge ndiine imwe mbinga yandainge ndichidanana nayo. Munhu uyu aikwanisa kutondiroora, and uye zvekare ivo vabereki vangu vaikwanisa kuzotoraramawo kahupenyu kari nani. Saka mama vakabva vanditi, saka uda kuti ndige ndichiita sei mwanangu? Ndikati itai zvinoita changamukaiwo sezvinoita vamwe vabereki vanofambirawo nyaya dzevana vavo. Ingawani mwana wamai name hidden, ingawani akatochata akatoenda kuchando nemurume wake waakasangana naye online. Saka imiwo fambiraiwo nyaya dzemwana wenyu. Saka mama vakabva vazoenda kune imwe n'anga yavaitoziva. N'anga iyi mushure mekunge vataura nayo, ndipo vakazodzoka vachizonditora ndokubva tazoenda nayo n'anga iya musango. Ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichibayirira banga pamuti. Ndakatopiwa nesando mushure mekunge ndaratidzwa pacho pekubayirira banga racho iroro, ndokubva ndabayirira mukoma Nashi. After that vakabva vazotora mucheka wered. Vatora mucheka wered vakabva vazonditi ndinge ndichitaura zvose zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika. Ndikati iwe Simon, kubayirira kwandaita banga iri pamuti ndikuda kuti iwewe unge uchizorambana nemukadzi wako. Kana kuri kunzi mukasarambana muchaurayana chete, ndinokuda ende ndinoda kuti unge uchizondichengetera. Vabereki vangu, wazvinzwa here iwe Simon, not his real name. Ndiye murume akazondiroora mukoma. Ndakabva ndazonzi nen'anga iya chindiudza zvakuda kuti zvinge zvichiitika kune mukadzi wacho. Ndikabva ndati ndikuda kuti ange achiramwa imba yake. Amai vakabva vapopota, vakabva varidza tsamwa, vakazodzikamiswa nen'anga iyaya ichiti hamungapopotere mwana muri mudare mangu. Vainge vachida kuti ndinge ndichiudza n'anga iya kuti ange achifa mukadzi uyauya. Zvechokwadi mukoma ndo zvakazoitika. Mukadzi uyu akabva azofa mushure mekunge ashayika. Then ndikabva ndachizotanga kugara nemurume wake. Ndiyo confession yangu. Maidawo kuti ndiite sei? I could not leave this man even though I did not love him. Akandimanikidza, ende dambudziko riri paari nderekuti he showers me with money. Kunyange paya pandinenge ndava kuti ndava bore, because akazotangirawo hanzvadzi yangu ka business kumusha. Ndoti baba ava zvandisina mafeelings navo, zviri nani kuti ndinge ndichingosiyana navo. But mukoma Nashi, kana ndikatanga kufunga like mari yaainayo murume uyu, ndinobva ndazongoti let me stay for the sake of money. Maida kuti ndinge ndichiita sei? Was I wrong to do all the things that I did? Handiti zvinonzi vanhu tinongorarama here only once. So inini I did what I thought was necessary so that ndinge ndichikwanisawo kuzoraramawo kaupenyu kari bho, uye zvekare nekuchengetawo vabereki vangu. Iko zvinozvi baba vangu vakatobva mukutotengerwa motikari naye murume uyu. I never even thought kuti even in a million years baba vangu vaizotanga kufambawo nemotikari. Ivo vakatoshamisika, vakatoti are you even serious kuti this is what is going to happen? Mukoma vakazotobheliva mushure mekunge motikari tazoenda nayo kumusha, because takaitenga kunoko kuSouth Africa ndokubva tazoenda nayo kumusha. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo. Vanotuka ngavatuke
zvavo. It is just that handidi kuti vanhu vazoenda kutiktok kwangu vachitoziva kutoti iyi ndiyo profile yanhingi, but mari ndinotoita chaizvo mukoma. Kana mukaposta, tell me so that I can follow in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Hanzi murume uyu ndainge ndagara ndisingatombomudi, but iye akatongondimanikidzawo. Saka maida kuti ndinge ndichiita sei apa vahanzvadzi vedu ava vanoratidza kuti vanotukirira chaiko vedu. Kana chisiri chakafukidza pamunouya nemaconfessions musaso nyorawo zvinyadzi, asi ngatitaurei navo mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ino ndine kasecret kangu ako kandinako ndichikutumidzirai message iyi. Nditori mulodge even though I am married. I love your program a lot. Mukoma Nashi kekekeke. Ndangotiwo ndikutumidzireiwo confession yangu kutaura kudai nditori nemurume weimwe friend yangu. Iye pari zvino atori kumusha, saka nemurume wake takangotanga kungodanana ipapapa. Pane zvakangoitikawo kumba iyo kwakewo, pane zvakangoitika zvakazokonzeresa kuti tinge tichizosvika pakudanana. Kutaura kudai mukoma, titori kulodge, and I hope to hear my confession pa channel yenyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma zvo vedu we. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.